Hello. Ah, yeah, this side. Yes. Tarisa kakwese kokati ko bhebhi wangu ari kupi? Ah, I know. No, inini munozoti chika. Problem iri kuitika ndeyekudai so. Inini handigona kuswera ndakagara. Usingagoni kuswera wakagara. Ndoitei? Ndapedza kunamba. Tindamuwachira. Ndochiita chii? No, you must rest. Garden ndikuona kuti wadai zvaita muriwo saka ndoda kuti udyarira muri kuona nguyo wandakadyarira. Garden nderamaitiri. Iwe usiri maid iwe. Kana uchifunga muchiri maid panapa usiri maid. Watova amai vepano. Kana riri garden ramaitika ndine neni garden rangu. Murudo murunyararo. Aiwa shawo zvitakura samwana kuti mwana. Aiwa. No, don't worry. Ndipinde ndaramaitiri. Muri zvegarden ndovanofanira kuita. Asi unotimba hako haa zvikuratidza kuti Kuratidza kuti wakabva kuvanhu zvishwa. Haa. Vanhu kwedu vanozviziva. Yeah, that's why I love you man. You are hard working. Waka baby. Ah, dombo dontora mari ka. Mari yapinda muaccount. Tatoona kuenda tese kuti Ah, aiwa ini nditori busy negarden imi mende munotora mari Oh. Eh, ini ndichisarawo ndichipedzawo zvandoda kuita ndoda kuzogezesa tii Eh. pamunodzoka neida kutoti food yenyu inge yaredi Oh. Saka tikaenda kuti tese basa rinosara rakamira. Are you really sure? Yeah, I'm sure you can go. Ah, tii vanomugeza vega nani. Aiwa kana ah hedi. Ndo first born yedu kaiyo. Muchaona garden ndichabuda ipapa. Ah, muchaona. Kwani munoda kubuda magezi here? Ine gezi. Kunyepa. Joshua ne I'm not gezi. gezi. Ah, kanya. I'm not gezi. I'm not gezi. Alright. Mandidira mvura mamutononza mwana. Mwana kani mwana chila Eh, umbomkula tonhodza. aiwa Ah, kudira, kudira ini. mwana ndine mari muhomwe kaini Alright, sorry. plus foni ndadira foni mvura Magezi nhasi Anogeza. Sei mhanya anogeza ndisanda kuisira mvura yacho yekugeza. Ah, ndandire kutora. Kana kuisira matauro. Aiwa. Eh, ndoisaona kuti muri kukwesha here. Ndakutora maiti. Handiri kuona magezisiro ande ndichi handiri kuona magezisiro ande ndichiita muriwo. Eh. Magezisiro ande ndichiita. Eh, ndichimeka sure kuti kwese kwakachena. Ah, iwe. Handi muri kuona. Alright. Ah, iwe kegipa. Chiko. Ah, chato mungu. Takudiridzana pa. Takudiridzana, it's too hot. It's too hot. Okay, what's anybody? Anobuda sei ndakadai? Munobuda munooma, handiti kuri kupisa here? Takamutora mari katani tatapa. Kegiva iwe. Chiko newe nene nene. Hamuna kugeza. Ndageza ini. Sei muri kutya mvura? Wasona kana mafuta eka ndazora ayo, unazora. Sei muri kutya mvura? Eh? Sei muri kutya mvura? Iwe mandidza. Sei muri kutya mvura? Iwe Lumen, Chiko nei? saka handiri kuona zviri kuita hure rako. Riri kundidira mvura uchinyarara iwe ipapo. Uri hure ndewe. Iyeyu mishi. Iwe uri kuita vanhu. Uri hure. Hameno iye mukadzi wako. Unototora Rafu ipi waunzwara saka kune rafu inodarika kudirwa mvura. Ah, unotora mai panapo. Eh, mai vepano Mbona zvakundidira mvura mvura. wani. Handiri muri kutamba mese, ndiri kutamba nemi here. Ndiri Mai tinotora kutamba nemi. chinhuwa, zvitori nani kutoka kudirwa mvura. Musatsikwa handiti. Mai tichiko newe iwe. Iwe. Unoona zvamandiita? Uri kuita sei munhu naiwe? Naiwe zvaandiita. Sorry baby. Ndipo mwana. Mai ti mhani iwe regedza kudaro mhani iwe chiko newe iwe. Unoona zvaandiita? Ndipo mwana. Eh, Simba rako ndinaro kana Aiwa kana aiwa aiwa. Unoona Regedza kuti kudaro kana aiwa usadaro kana. Unokanganisa munhu mhani. ndezvako izvi. Uda kundirova here? Kati ndakadhakwa. Unondirova. Iwe sha. What's the problem? Why are you doing this? Handiri Why are you kuzviona. doing that? Uri kuzviona. Uri Eh? kuzviona. Ah, Unoona zvaandiita. ah, ah, mai T. Aiwa, uri kuzviona zvaandiita. For you it's an advantage. For you it's an advantage. Oh, Eh, for you advantage advantage. yei yekuti Nekuti unonhuwa kaugezi. At least wadirwa mvura, but please guys, can you stop this drama? Please. Can you stop this drama? Kupedzerana regedza uko. Chipo newe drama ichi. That's it. Finish. You guys, what's happening? What's going on? Tell me. Aiwa, handiti ndiye auya akamira apa. Anga achimirirei? Ndozvangochida kuti ndidirwe mvura so ndozvangochida. Mai T, why were you sneaking? Sometimes Akutonana ndikawanda ndiyani. wakawanda. Wandiona ndakawanda. Takorekana tangu takutokudhuma apa. Handi ndabva neuku ndichifamba. Because iwe ndiwatanga kundidira madhaka. Saka Iwe iwe ndinogona ndogona stereke. kudira mamwe. Alright, ira ndichikudirawo. Ndomudira. Show me some respect at least. Zvimwe zvinofana kuaccept. Respect ipi yandomupa? Inzwa, zvimwe zvinofana kuaccept. Uyo akauya panapa shamwari atori mutsvene basa hapana respect Hanzi yandomupa. mutsvene webasa Ondidira futi mvura pamusoro pazvo ari Munhu kumba ava kwangu. nhumbu yangu panapa uyu kunzwa. Nhumbu ndeyako saka inhumbu yangu here Saka she's part of Saka anondidirire chari kundidirira mvura chii? Mai T. Zvine basa It's an rezvekuti advantage andigeze. to you. Semunhu anogara achinhuwa ka. Todirwa kwatoita mvura ikoko bho. Problem yako ndeyechiko. Eho imi munogeza. Sorry akuzvitomba. Sha, ungatye mvura. Kutya mvura kwauri kuita kunoratidza kuti iwe haugezi. Look at me. Hauzonditya mvura ndiyani? Yakutozeza mvura. Look at Saka me. tinoona kuti ari kuti oh mvura iyi. Atoda mvura. Hakuzondinodirwa mvura ndiyani? Yeah. Handi uri kutya Iwe ndiwe mvura. unotoda mvura. Hauzondotya mvura ndiyani? Iwe ndiwe unotoda Handi mvura waitya kupfuura. Handi waitya Iwe here? unotoda mvura kupfuura uyu. Tete, mirai isai mhepo. Unango. Kuipa pakwana. Time yangu manje ndiyaini time. You see? See? Simple. Iwe kutogumbuka kuti andadirwa mvura. Ndimwaye, ndabvisa madhaka. That's why I love you. Eh? Yosandidire. Yationisani murume wangu. Kona pa ishe musikana yamisho yandika. Pamwe munhu akangouya iwe ungati munhu from nowhere ungouya ungoti ane nhumbu yako irasi. Ah, ndakaita pregnancy test. Kune ma-pregnancy test anoitwa. But siuka ko chakaburitsira chitaura kuti nhumbu ndeyalumeni. Ah, iwe shamwari. Aiwa unoda kuti ndikuonese pamwe mishe hakuda ari kukudira mari yako neimba maybe. Amen. Ini maonero angu. Problem yako ndeyekuti uda kudhipisa nyaya ndo problem. No, sweetheart, handisi kuda kudhipisa ka but inayo yekuti ndoda kukuonesa. Ukatosabatika ndakuzvara mwana mukomana. Ufishi kana newe wakatofara. Chimbofunga kwatakabva kure sha. Tiri tese. Then wakungoningirina wakutanga kungoona zvawakuita. Sha, ndiwe wakazvikonzeresa iwe. You are the one who pushed me away. Papi pacho iwe waidi kundi pane zvimwe unoziva vanhu tinokanganisa ndiri mune nyama but ndinokanganisa. Maiti potse haarwirwa handiti. Piri haarwirwa. Uona chinhu chakutokurudzwa kuti ka 3 ka 3 ka 4 ka Kana 5. yekusageza ndiyo uri kundirambira here. Problem yangu apa chinyatsondiudza ndigadzirise. It's a combination of a lot of things. Zvaunotonyatsoziva iwe. Ine tinga akakushandisira mushonga ndochokwadi. Hapana kana mushonga wakamboshandisa. Wakashandisirwa mushonga. Maiti chinonzi mushonga ka kubata murume zvakanaka kuteerera murume neutsanana. Combination yezvinhu izvozvo ka you never go wrong. But the moment yekuti unotanga kuburitsa mashoko kuti hey kamukono ketsamba rafuta hey musoro unenge weshiri hey zvakadai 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 zvakawanda wanda wangosina here zvimwe zvinhu zvekutaura zvakanaka zvinoita kuti rudo rwedu rurambe ruchikura so Alright, Pakasina. Chindiudzewo kuti unoda kuti ndikushedze ndichitani. Aiwa zviudzwe munhu kaposti hatina kutanga kungogara tese from nowhere takatanga tadanana patazogara tese saka pamuromo pako iwe pakabva pazojairira chete kungobata mazwi akaipa ega ega ekundidedza nawo ekundishora inini which means kuti you are not respecting me and you are no longer respecting me. Pakukudza kwese kwandaita so hapana kana chinhu one chaungaumboteerera chandotaura. Hapana chinhu chinonakidza sekuti isusu varume ka what we just need is respect. Yekuti ndikakuudzawo chinhu so obva wamhanya kuti ah daddy ah no right ndoita sei ah ndaita izvi zvamataura ndati ndaita handitoona rather than kuti chese chatongotaura chese tinotodhonzerana kudai. Ndatodanga rembudzi ka kuti amai ndebvu baba ndebvu. Kana sweetheart alright ndakuchinja it's for today kusvika mheno ndakuchinja. Sha you've been saying this from long time ago. Andiri kuona zvafanana caregiver caregiver ngomuti chakati 2 minutes zvimwe zvacho akatomboudzwa anotongoita ega anongoziva kuti murume ka it's an obvious case kuti akabva kubasa ada kugeza ada kudya but iwe kungokuda kungotaurira chete chete hapana kana chinhu one chaunga kunditeerera ndikada kuti ngotaura kudaiwo nyange urafu ega ega. But sika but zvafana nemvura yekugeza ndi munhu unofanira kuzvifungira iwe ndioda ona apa donyatsoti ndioda kugeza. Asi unondiuye ndikusumudzire mvura yoda kugeze. Hanti wazviona manje. Hanti unoti handigeze. So unoda kusumudzira mvura nemunhu asingageze. All right, that is not a problem. I think you can find someone else anoda kutsvaka rudo irworwo. Ini naye tiri kuda rudo irworwo. Makuriro andakaita. Eh, asi ndoziva ndine kuti- mukadzi wako. Ini namai vangu Saka vari uchabaita sei? amai vangu vairespecta baba vangu. Chaiyo kufananidza vanhu vakudhara nesu here? Isu tiri vanhu vakudhara here? Vanhu vekudhara vangori vanhu vakangofanana nesu, hapana chachinja. Itechnology chete iri kungochinja. Eh, but ini handisi munhu wekudhara wekuti anosunzira murume mvura yekuti anogeza. Ipapo ndinyatsondinzwisisa. Plus takataura tikati iwe wakanditi ndinonhuwa handigoni kupukuta. Handikuda kuti eh, unyatsopanza. Eh. Ndichikusumudzira mvura ndichinokuisa ndichipedza mutoilet uchindipukuta. Handi ndinonhuwa. Ndiri mwana mudiki handingamboite sechembere shamwari. Tondiwanisa zvinetsa. Paipa panotongonzi hanzi hee murume mubate semwana ka but nambode kunyepera munhu unofanira kungozira wega iwe unotofunga musoro mako unotofunga kuti izvezvi ndakufanira kudya kana mudumbu mako ukanzwa nzara ipapo unokwanisa kutongosumuka unodya handikuona ndopa unofanira kuzvifungira wega kwete hee ndifunga kuti maiti andicherere mvura Saka ndozvamakadzidziswa kumba kwenyu here izvozvo? Sha isu kumba kwedu kuno vanhu vanofunga handibodi kunyepera. Alright, don't worry, don't worry, don't worry. Caregiver ndiaripo. She Eh, can do aripo. all that. Eya anokuitira Eh, ina she's hangu. doing everything. Handiwacha ukwanise kuita take care of anything. Saka ndozvamurambidzira kugara pamwe. Aiwa, imba yacho nachamwari kutoitadza saka siyana neni. Ndakuudza kuti mafeelings yako andipa uri iwo handisisina. Siyana neni. Mbwe ndikona kukurepa shamwari. Makesi andinomaziva makesi evakadzi vanorepa varume. Ini nditoriko Iwe watomupengo iwe. Mpengo nditokurepa shamwari. Iwe iwe iwe. Andiwaramba ndigare pamakumbo. Rudo harumanikidzwi shamwari. Utori kuti harumanikidzwi. Uri uri murume wangu. Shamwari, apa Ndakurepa. utonwa weti futi. Weti mutauri. Hayi, baba mani. Martin, Hello, how is it? maswera sei shoma? Ndaswera bho. Maiti maswera sei? Sezvauri ndaswera sei? Ndaida kukuudza kuti uya mudire tsvina yenyu yamasiya mutoilet. Masiya tsvina mutoilet. Watanga futi kuisa tsvina mutoilet. Ah, naiwe handi mvura yanga isiri kupinda mutengi macho ngoda ndiita sei? Ah, Amana kana hakuna hunhu hwakadai so. Ngoda ndiita sei mvura yanga isati yapinda mutengi ndiri kuenda. Enda ndodira mvura yako mutoilet uko, enda ndodira mvura mutoilet uko. Ndiri kuenda. Hayi, ndaone umbwa unoshota iwe. Chati tisakorera panapa. Korera Newe iwe mwana. unoziva. Kune korera kuti break zvinezvi ungotira tsvina mutoilet uko. Sha, the next time usati mbomujaidza munhu iyeye unzwa here keki. Usati mbomujaidza kupota achiita akasiya tsvina mutoilet ka. Womudirira mvura. Usati mboita mistake iyoyo. Ndatongoti nhasi regai ndingokuudzai because ndingouya achivaudza because Thanks for that nezuro because zvakatomboitika ndikatongoningira ndikati ah ndingazoguma ku amen. Aiwa togona, aiwa aiwa tingandojaidza munhu kuti every day izvezvi just imagine ndakapedzera kuita tsvina muplastic chaimo bedroom. Just imagine. Ah, thanks for that. Wambopopa mapopcorn. Alright. Maiti havana mabhawo ekuisira. Havana zvekuisira zvakakosha maiti. Saka Vanozviziva here vane basa nazvo here? Ndati kana takugara tese ndichatenga. So kuna type yevanhu vakadai wa unyatsoshaya kuti vakakurira vakanyatsokura sei izvozvo. Munhu anogona kunge akakudzwa zvakanaka asi munhu anozozvisarudzira ega. Ah, kudaro. Unzati pakatanga nenhumbu ndakamboti pamwe munhu akazvitakura kuzvitakura chichi. Zvakaoma chibaba. Akati sei kwavari mukati umu? Aripo, ndega ndinowacha. Ndine kawasha kangu katoda kuita. Ngandinowacha. Iri bho. Ah. Maiti matapedza kudini? Ah, mwana akazvarwa. Vakadzi. Iwe kani, uri kusondibata pa uri kubva toilet kunoflasha tsvina yako wageza maoko here? Ndageza maoko akachena. Ah, iwe kani. Chiko newewe. Kundatadza. Hayi, unondizadza tsvina apa. Tsvina ipi kwauri kutaura? Nice. Ubva unoisa tsvina yako ngozotanga kuda kuzondibata. Ah, ndezvako iwe. Tichatorwara chete panapa. Panapa tikasarwara. Ndakati urware Aiwa. kuonda kamukono ketsamba rafuna ndosaka undondijairira. Eh, ndosaka ndakavharisa kamadhiri acho nabho ndatoona kuti hapana zvokuda. Eh, hameniyo. Ndinondokudii kuonda ptsai. Ona ndapoperwa mapopona. Ane basa repo uri kudyira mudhishira Murume atukwe. ndatomborisa manhigirini Ah. kuseri uko. Murume atukwe, murume asemwe, murume aitwe rafu. Ameno murume uri murume Ah. kamukono ketsamba Eh, rafuna. variko vanhu vari kutoti pepa chaiko kutoti pepa Eh, chaiko. vanopenga. Vachitoti tine murume. Ah, murume uyu. Aiwe, seka zvako amatukei ndanakirwa ini. Kamukono kane mukadzi. Yes man. Eh, ah. Mukadzi chai chaiye. Tisira mapopcorn ungati une mukadzi dai kusira plate zvanzvitori nani mudhishi rokugezera maoko. Koyo mabhayo wacho wakadi kutenga? Ani? Ekusira mapopcorn. Iwe wakadi wakandipa mari yacho wakandipa mari yacho yekutenga mabhayo. Iwe wakabenzi bvapo iwe. Saka kuregerera wanga uchiti hee sorry sorry sorry. Saka ndokuita late ini sei? Late late inoita serega iwe. Unondokunyengerera. Tseke. Ah, wachitoda kuti repa vana. Repa. Ah, ndichirepa zvakadai ndashaya zvekurepa. Ndibvire iwe. Varume vanonetsa kuwana ava. Ai. Tumukono twetsambarafuta tinenge watinetse kuwana. Chandienda paroad apa ndinokuwana kamukono kangu ketsambarafuta. Zve 2 days kamunobva atanga Zvitori nani. Pane kamukono kakadai ndezvako zvekutsenga. Svina too much. Hatitseke. Unotoza dzimba nazvo izvi. Saka uri kutsvagei pano pane kamukono ketsambarafuta? Famba famba akaenda. Kochimba kutenga rini cho chamapendi ano abati kudai unowachapendera mumwe munhu nekuda kwe Chandadaka ko zvinorambidzwa here? Kuda munhu svapa kwacha pendi pendi Chii chakunetsa imi? Okay, kuda kuedza kakukupidza tikukuona yana marwe kudonhedza pasi uku uku donhedza donhedza chaito Nhai maiteko muri kuiteiko nhai? Ukuona sendikuita Kurwadziwa nekuti nda musiri mawacha manje muri kujunga nezvimiti zvine tsvina akadonha pasi. Zvine basa re ndokunototidonhedza pasi asi kuti ndine basa nato handimbodi zvangu kubata zvimapenti ah. Saka chii kunetsai chii kana musingadi kubata mapenti aya? Iwe chikukurwadza chii? Mapendi emurume wako. Inini chandikuziva ndicho ndapedza kumawacha. Mangwana pavanenge vakuda kubuda kuenda basa vakuda. Waya inotoenda futi hembe dzangu handimbodi kuti waya inenge ichienda hembe dzangu. Kudhara kwacho vaimbonanikira pai? Hameno kwaanonanika kuseru pachikeji ini handitombodi kuti waya iende mapendi. Mapendi amuri kutosema ka haatonhuwe pane yenyu anotonhuwa weti. Hazvina basa ini handitombodi kuti waya iende mapendi abati. Maitika maiti zvakakuomerai. Ndakudza line iri haritombo. Ona yenyu. Kumaitiri kuite kwa? Ndanchiwacha mapenzi enyu kubva vadai so bva tanga kunanura nechimuti. Mapendi angu ndoari kusema uchisa pachimuti kudai so. Mapendi ako iwe uri kutobvunza kuti mapendi ani? Hausi unoti Eh, mapendi ako kabata wamasema. Saka utonzi mabati nemaoko. Saka unobata nechi? Neichi kana ndicho chinoenderana nazvo. Maiti kana uchisema iwe pendi rangu randopfeka inini ka. Akana ichi chacho chaumbofa wakachiwana iwe. Unyepa ndokurepa. Ah, iwe. Eh. Nezvenyu zvibhako. Wangu wangu aiwa uchozvidhibhisa hapana asingade kumbojola usazvichipisa newe kana uri mumwe chitomboona wangu wangu hapana asingade kujola aiwa.